Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Muritani vazukuru vangu? Makadii makadii vazukuru vangu? Muritani kumuyi? Kumusha kwakadiiko kumakura uko? Chadidi? Zvechokwadi. Ukaona mbo munhu mukuru afamba meshi pane zviri kuchitika mbo. Ukaona munhu mukuru afamba pane zviri kuitika. Ende meshi mabonerambo meshi. Ende zvechokwadi matambura vazukuru vangu. Nankani yabhegi. Nenhau yebhegi. Zvinhu zvinorombewa mbo. Zvinhu izvi zvakarombewa izvi. Nada kutepa meshi. Wabwino tepani. Pane vasipo. Itai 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 ndezvenyu ndezvemhuri yenyu. Eh. Zvinhu zvatengwa kwaNdunge. Zvinhu zvakatorwa kwaNdunge. Iyo nkani iyo mei. Iyo nhau iyo vazukuru. Ndepachitatani. Paita sei vazukuru vangu ipapa? Zvinhu zvakatorwa kwaNdunge izvi. Mabata matelefoni? Mabata here mafoni enyu? Takabata. Zvinhu zvatengwa kwaNdunge. Zvinhu zvatorwa kwaNdunge. Mangwara. Mishonga umu. Zvimwe baba zvisipamo. Zvimwe hazvipa. Zvinhu izvi. Zvinhu izvi. Zvakukanganisana pakukara. Zvakukanganisai mukurarama mukugara. Hamuchakwanisa mbo kupombora akadzi mu. Hamuchakwanisa kurara nevakadzi. Ntchito dzikumara. Mabasa ari kupera. Mesana. Tanzisana here vazukuru? Pana munhu akudzifuna kukana nazvo nemuzi mashandisiro azvichiita. Kana paine munhu anoda kugara nebhegi, ndimuudze mashandisiro anozviita. Haina bata Pana munhu afuna kumbokarambo nazvo. Kana paine munhu anoda kugara nazvo zvinhu izvi. Mbani? Ndiani? Fungura, fungura tano fo. Ngabwere murapa zva eh, angakara nazvo. Iyo bwera. Ndio karambo na bhegi. Jamba hakuna baba. Rine makore mangasi bhegi? Rine makore mangani bhegi? Iri bhegi handizivi kuti rine makore mangani. 2 years pakashaika sekuru. Ah ah, iro pacharo. Iro pacharo bhegi ro rane makore mangasi. Chabwino. Zvakanaka. Pana munhu afuna karambo nazvo? Pane munhu here anoda kugara nazvo zvinhu izvi? Palibe? Hapana. Nankana chani? Nenhau yei? Muri kuchambo? Muri kutyei? Hatisizi zvaraishandiswa. Basa raraiita sekuru. Yangana wana kabhotisha. Tarisa kabhodhoro, uri kuona kabhodhoro? Mankwara na muropa. Mune mushonga neropa ririmo. Jirambo iri? Jira wariona here muzukuru? Hongu. Nthekwe iyi? Nhekwe waiona here muzukuru? Hongu sekuru. Chibhotisha ichi? Chibhodhoro wachiona here muzukuru? Ndiri kuchiona changa chiri chechiko ichi nhai sekuru. Mankwara memene. Mishonga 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 muzukuru. Isi ndibe basa nazvo isi. Isi hatina basa nazvo isi. Ndibe makuwa ambwa yake. Hayi na ndina makuwa embwa ini. Akatakura. Muchachita tani kwaNdunge manje kuna kobiri dasara kumwe. Muchaita sei kwaNdunge nekuti kune mari yakasara. Ndunge wacho adafiriseri. Apo Ndunge wacho futi akafa. Muchapaita sei ipapo? Mufuna ndiparadze pano? Muda kuti ndiparadze here pano? Handizopaswa milandu na, na familia dzaNdunge. Hanzi handizopiwa here mhosva nemhuri yekwaNdunge? Ndimipo zvinhu zvedu zvakashanda muimezvi. Kuti ko zvinhu zvedu zvakashanda musha mawe zvisekuru. Kwenguva yakareba mbo. Kwenguva yakareba. Zvinochitika pakuatama izvi. Ah, zvinoitika pakurarama izvi vazukuru. Izvi ndindabwera nadzo zvabwera navani izvi. Izvi ndindauya nazvo here kana kuti zvauya nani? Tisu tauya nazvo. Mugutsikana dzanu bwino bwino. Muri kugutsikana ndezvenyu here zvakanaka Zvabai. muchengu? Zvababa. Chadidi. Zvechokwadi. Bwino kara pansi yomuna pasi. Right, gara pasi hako muzukuru. Apa. Apa vazukuru vangu apa. Zvaikara nani kugara kwazvaichiita uko? Zvaigara nani kugara kwazvaiita? Ndowaichengeta? Ndowaichengeta. Uchikarambo nazvo iwewe? Uchigara zvako nazvo. Chadidi? Zvechokwadi. Chabwino. Zvakanaka vazukuru. Mukuyangana? Muri kuona here? Hongu tiri kuona sekuru. Mankwara. Mushonga uyu. Ana magore nemakore kamankwara. Une makore nemakore mushonga iwowo. Mukuyangana? Muri kutarisa here vazukuru? Hongu asekuru. Mukutenga? Muri kuona here vazukuru? Tiri kuona sekuru. Chadidi? Zvechokwadi. Ibani webasa razvo. Ini pano handina kana basa nazvo ini. Zvese zvimaliza mezvi. Zvese ndinozvipedza izvi. Yangana muropa. Tarisa muropa. Pamwe pana ari kurida kapikisi muchida kupidza muchida kuparadza zvinhu pamwe ndezvamusara pavana. Zvikununka wabva. Zviri kunhuhwa. Pana kuchifuna? Pana ari kuzvida here vazukuru? Hapana sekuru. Asaida kungoziva kuti basa razvo ranga rirei sekuru. Ndozvikushandisai kamishi. Ndozviri kukushandisai kaizvi. Kuti achite kubiri. Iye zvaifana kuti achite kubiri. Macha. Zvaifana kuti iye achite mbokubiri. Zvaida kuti iye aite mari. Nekuroora akadzi akawandisa. Nekuroora akadzi akawandisa. Ndopana nkhani yezvinhu. Ndopane nhau yezvinhu izvi. Lero ndakuzvimaliza. Nhasi ndakuzvipedzisa pano vazukuru vangu. Mazviona mbobwino bwino one. Mazviona mushe mushe here vazukuru kana kuti pane asina kunyatsokuona? Pana akubere wambo. Pane ari kubirwa here apa? Handifunge kudaro. Pana amanikidzwa wambo. Pane amanikidzwa here apa? Tichitetani izvi pakunozvidzoserambo afuna kobiri ndunge mezhi pozvikashanda mezhi magore namagore munyumba. Saka tiite sei nekuti zvinhu izvi pakunozvidzotsera izvi kuri kudiwa mari kuri kudiwa pfuma kwandunge nekuti zvakashanda mumusha menyu kwemakore kwemakore zvichishanda mezhi zvichishanda mumusha menyu zvichadeura mbo muropa zvakadeura ropa chepachita tani topaita sei vazukuru vangu? Ndiparadze pano. Hanzi ndiparadze inini here nasekuru? Ini munipasawo chani? Hanzi ko ini muchandipawo chi? Because zvidashanda kamezvi. Nekuti zvakashanda kazvimusha menyu zvinhu izvi. Revai tipfu. Hanzi taurai tipfu. Munobhadharana chani imi? Hanzi munondipa chii imimi nekuti zvinhu zvakashanda kwemakore mumusha menyu izvi. Makapita nadzo kwaNdunge mupagali meshi. Mukaenda nazvo ikoko kwaNdunge ikoko mhuri yekwaNdunge inokubhadharisa isingaite nenhau iyi. Eh, meshi meshi Ndunge akaidza nkhaniwe. Ene Ndunge mhuri yake ikaiziva nhau iyi. Andibwerani ko. Anototi huyai kuno. Muda tiite sei vazukuru? Reva ndibva rapazvi ndini tiuka nengo meshe. Taurai tinzwe makasununguka vazukuru ndini sekuru kanengo vacho. Reva ndibve. Taurai tinzwe vazukuru. Pamusoro sekuru. Reva. Taura muzukuru. Sekuru mafambiro atakaita ka isusu takati vanhu vanga kutonetsekana kuti zvinhu izvi tingazvifambisa sei nekuti kwazvakabva hatina kana umbowo nazvo. Zvachokera kwaNdunge meshe. Zvakabva kwaNdunge. Ipapo ndiri kupanzwa sekuru. Chiyangana meshe kuchitika mbo meshe. Chitarisa manje zviri kuitika manje. Iona akazangasi. Iona akadzi vangani. Waroora uchisiya. Waroora uchisiya. Uyu bonde rikusokonesa. Bonde apa harisi kumira zvakanaka hapana bonde apa riri kunetsa. Apa ntchito palibe pomwe. Apa basa hapana apa. Muyi palibe na ntchito pomwe. Apa musha nebasa hapana apa. Vamwe vana kubonera na ntchito pomwe. Vamwe vana vari kushupika vari kushupika hapana kana basa. Zvimwedzi zvandakana izvi. Ndizvozvi zvabatwa nasekuru Kanengo izvi. Zvandapata izvi. Izvo zvakabatwa nasekuru Kanengo ndozviri kukonzeresa izvi. Ndati chani. Hanzi imimi munibhadhara nei nasekuru? Nduzeni kuti ah tiwe makamarisa zvinhu zvakamara izvi. Hanzi ndiudze kuti ah sekuru mukapedza zvinhu izvi. Tikukwanisa kupasani chakuti chakuti. Tikukwanisa kupai chakati. Kana mkazi ndipaseni mezvi. Hanzi kana mkadzi ndipei. Ndipaseni mkazi. Hanzi kana mkadzi ndipei. Ya, ndifuna mkazi asati apomborambo. Hanzi ndida mukadzi asati arara nemunhu. Ndida mkazi mtsikana. Hanzi ndida mtsikana. Ndipaseni. Hanzi ndipei. Shoko haribvi kwasekuru. Chakwiri ndipase ndipase mwana wako umwe wewe. Hanzi ndipe mwana Masomo masomo chekubhadharika. Hanzi mashaya chekubhadhara. Chekubhadhara hatina hedu sekuru asi vana vari kukura sekuru. Ah, ndipaseni mkazi wangu kuti itiwe kanengo ndakupasa Hanzi umwe. ndipei mukadzi wangu kuti sekuru uyu mukadzi ndakupai. Ndifuna ndifuna mkazi asingamangise ka. Ndifuna ndidzokumangiwa. Hanzi ndida mukadzi asingasungisi hanzi handidi dzekusungiwa Ndifuna nasekuru. adakura kale asina kudzama muna. Eh, hanzi ndakakura kare asati akuziva murume asingasungise. Masomo chekubhadharika. Hanzi nekuti mashaya kavazukuru vangu chekubhadhara ndodini. Chido tinacho sekuru. Zvachakutombotumira. Kuona kuti pitani kwandunge muzochirerani. Ndikati endai kwandunge izvozvi munodzosera zvinhu zvenyu munoita sei? Mupakatana chani kumwe. Munobhadhara nei nekuti kuri kudiwa? Kupira kuifuna ka. Mari iri kudiwa. Zvinhu zvakashanda musha nguva yakareba. Zvashanda mbume zvinhu izvi. Zvakashanda zvinhu izvi. Ah, chabwino. Aiwa, alright, zvakanaka Setsa. vazukuru. Ah, kuseka. Rekani meshi ndikutsudzireni zvimari. Alright, chiregai vazukuru ndikusunungurei zvipere. Rekani kubhadhari. Aiwa, hamusi kubhadhara henyu. Chakuinwa sekuru. Ukaona munhu atava mashi Ukaona munhu atiza, apotera apotera iye zvinhu. ungotore muchamupongu mumenya Iwe ungatore futi shamu kumunhu iye apotera wotenga kumurova futi nawo mushamu iye apotera. zvichita izvozvo. Hanzi, aiwa, Munhu akapotera ambo apo kubuda kwachita mashavi zvekuchita ambo nazvo izvi. Hanzi kuuya kwamaita izvozvi mapotera izvozvi mashaya zvekuita nazvo zvinhu izvi. Saka mfana rega ndikutsudzireni Hanzi meshi. saka inini vazukuru vangu chiregai ndikusunungurei sasekuru kanenge. Mapotera meshi. Hanzi mapotera vazukuru. Ndizvo. Hanzi ndizvo here vazukuru. Masowa ka. Hanzi mashaya. Ndakuti ndipaseni mkazi masowa. Hanzi ndakuti ndipei mukadzi Ndipaseni mashaya. masowa. Ndipei mari mashaya. Anotepo pamwe kusetsambo Saka dzanga. aiwa hanzi nasekuru kuseka zvangu. Rega tishoke. Kureva ndikuchita uko. Kutaura kwandikuita izvi. Kune vamwe pomwe Kune vamwe futi vane matambudziko akuchitika mboyo. vane matambudziko ari kuitika. Vambesesa. Manzisa vazukuru. Hamusi mwega atatenga mangwana asi eka Hamusi ndunge mwega. aipasa zvindu. Hamusi mega imimi. Asi eka ndunge alibe kupasa munthu umodzi adapasa Ndunge haana vantu kupa munhu mumwe chete, ndunge akapa vanhu vakawanda. vamwe vakubonera mbonazvo. Vamwe vari kushupika kudarika zvamuri kuita. Ngabwere ndatsudzirepo pano. Ngavauye pano ndivasunungure. Tsudzura. Ndinosunungura. Noti munthu yadafiriseri. Nekuti munhu wacho akafa. Apa ndunge wacho adafiriseri. Ndunge akafa. Iye pomwe wacho adafiriseri. Iye wacho kubata zvinhu zvaakafa futi. Muchita dani. Saka panoitwa sei? Kubonera meshi. Kubonera kana kushupika. Nonte problem. Aiwa hapana chakaipa vazukuru. Ndakutenga mankwara yangu ndakutenda. Ndakutora mishonga iyi ndakupisa. Ndakutsudzurani zvimari. Ndokusunungurai vazukuru zvipere. Nyumba dziwanikembo. Dzimba dziwanike muvake dzimba. Anokwanisa kuroramba arorembo bwino bwino. Anokwanisa kuroora arore zvakanaka Anokwanisa agarisane nemukadzi. kukarisana akazi akarisane bwino bwino. Anokwanisa kugarisana nemukadzi agarisane nemukadzi. Ndabvesana. Tanzisana here vazukuru. Tunzisana sekuru. Mukuona mbo iri tsitsi iri. Muri kuona bvudzi iri. Iri Iri bvudzi. tsitsi iri. Iri bvudzi. Kuyangana. Muri kuona here vazukuru. Tsitsi. Ibvudzi. Kuona sekuru. Tikuona sekuru. Mankwara. Mushonga uyu. Zvikununka kana zvimwe. Zviri kunhuwa zvinhu izvozvi. Asi ini pane basa nazvo ini. Asi hai panapa handakana basa nazvo. Nichito machipisa mabva. Ndonzi machipisa. Nibachipisa meshi. Ndinochipisa. Tambesana. Tanzisana here vazukuru. Tunzisana sekuru. Ichi chambu mpeno mbuyu chani chimwe chipeno chani ichi. Ah, icho ya, mheno chikunzi nasekuru chinenge chiuyu havasi kuchinzwisisa kuti chimbori chii chinenge chiuyu uyu. Ganda rang'ombe iri. Ganda remombe. Tambesesa. Tanzisa here vazukuru. Tuzvinzwa. Munhu akasokoneza mukadzi akasokoneza chimwe chinhu chaishandisa ambo ichi. Chimuti chechi. Eh, mukadzi aiti akangonetsa chete chibhodhoro ichochi ndo chaishandiswa ichi. Ngapite. Kuti haa ngaaende. Akapita manje. Akaenda. Kudimbura tsitsi rachembo achidwara pare. Uri ari pakati pekurwara aidamburwa bvudzi. Ikomo. Rinobva raiswa umu. Ukaona tsitsi rapita umu. Ukaona bvudzi rapinda umu. Kwakutopita kumweko. Hakuenda kwemunhu kwakutofa kwemunhu ikoko. Ndonkani yacho. Ndo nhau yacho. Yodochita salt manje. Iwe wakaita laki uyu. Kumuzambo kuchenjerambo. Kungwara kukurumbidza kuchenjera waita laki. Kudzuka manje kutawa dzokombo. Ndekureva ndikuchita uko. Dai kutaura kwandiri kuita Uri izvi. pasi paimfefefe. Dai wanga uri pasi futi wakatisiya iwe muzukuru iwe. Ndakazvinzwa kudhara. Oh. Pamusoro esekuru. Eh. Ndinonzi muroyi muroyi nehama dzangu. Eh. Pamwe ndinoroya ndisingazivi. Dai uri fiti denda kukata. Dai uri muroyi denda tokubata kare. Ndazane kukukata. Ndazane kukubata ndichibata varoyi kana. Bhegi racho Jensen ndikutenda Jensen. Bhegi racho zvese bhegi zvese sekuru ari kupisa zvese. Jensen ndikushoka. Zvese ari kupisa. Pana kuzvifuna. Pana ari kuzvida. Aiwa. Hapana ari kuzvida sekuru. Chadidi? Zvechokwadi. Hapana. Ko izvo zviri Ndifuna kazvitenga po. Ndichaenda kunotora. Tambesana. Tanzisana here vazukuru? Chabwino. Zvakanaka. Oh, ndosaka vanzvadzi vangu ava vati aiwa ngatirekodhei zvekutaurwa izvi. Muri kunzi muri muroyi? Mai. Eh. Makore. Eh. Muroyi. Dai wanga uri fiti wewe meshi ndakukata. Dai wanga uri muroyi muzukuru ipapa dai ndatokubata ipapa. Ndingatazokata fiti ipapa. Ndingatazobata muroyi panapa ini. Ndochiti yanga meshi. Ndo basa rangu kari kubata varoyi. Udza munhu chadidi kuti iwe uri fiti mirani uone. Udza munhu chokwadi kuti uri muroyi imhosva here? Saka imimi nemufi wemuridzi webhegi ukama nyoka wakamira sei? Ndodangwe remumba menyu. Ndodangwe remumba menyu. Saka pamwe mainzi imimi ndimi makasiirwa. Aiwa. Eh. Iye ari mupenyu aitotaura kuti tete varoyi. Oh, okay, ndokusiya audzawo vana. Vana ava vese musaende ikoko baba tete muroyi. Saka mazo saka matonzi uyai kuno mubatwe. Ah, Eh. ah, ndangoona sevana vanga vanga vachitambura vana ava. Eh. Vakada kuti vaende kwanhingi vanoramba, kuda kuti vati nhingi handei Eh. vanoramba. Eh. Saka ini ndikati alright handei ndikubatsirei kuti matambudziko enyu ndinoaziva. Eh. Saka ndinda ndikumirira vana ava. Alright. Ehe. Handiti ka. Eh. Eh, mototenda muzukuru wenyu uyu anonzi Clive. Ichokwadi. Ndiye akandifonera inini akati ndine matambudziko aitaura matambudziko eupenyu hwakewo. Ndofunga sekutaura kwamaita kuti matambudziko ana amuna aziva. Saka mukubvunzurudza mukubvunzurudza ndo pakazobuda nyaya yebhegi. Ndakati ah kwasvika nyaya yako kawo ini handichakukwanisa ini basa rangu kubvunza chete. Zvandanzwa nyaya yako kai rega ndichikukumbirira kuna sekuru Kanengo toenda ikoko nyaya yacho yoita sei inopinda mudare. Ndosaka maona muzukuru wenyu aita sei mutisamaona mhuri yenyu yese yauya kuno. Musazoti akauya kuno nekuti anga ananga munhu uroyi. Aa akauya iye nekuda kweupenyu hwake hwakasungikana nekutsvaka kundiso. Saka toziva kuti vakoma vake nehanzvadzi nevamwe vasipo vanogona kuzotiti iwe wakatendera kumberi. Aiwa dambudziko ndo rakaita kuti asvike kwandiri ini ndichizomusimudzawo kuuya kwasekuru Kanengo. Sekuru vachizoti dai tichikwanisa mhuri yese yaita sei. Saka musamupomere henyu mhosva. Pamwe itomutendai mutoti ndiwe Mwari wedu, ndiwe Jesu watisvitsa kuchi kuna sekuru. Toziva kuti kuna vamwe vanotaurisa madzikoma aya. Tinotoaziya nemadzitete ana hanzvadzi ava. Eh, wakazodei wakazozviitira chii handitika eh, tinotozviziva. Saka ndatoga ndibva ndamutaurira iye aripo iwe aripo. Haana kumbouya kwatiri achinanga kana munhu uroyi. Akatouya achingonditsanangurirawo nyaya yeupenyu hwake. Mukoma upenyu hwangu wakadai dai. Ndakada kuita chakati chakati usiku handirari zvakadai so zvakadai so dai so. Saka mukubvunzurudza sekutaura kwandiri kuita ndo basa rangu rekubvunza. Ndo pakabudawo nyaya yechi yebhegi. Ndokutomuti kana zvichiita wadii kufonera kana vakoma vako ivavo ka tangobatana taenda kwasekuru Kanengo zvingoitwa kamwe chete nekuti zvikaramba uchizviita uri iwewe ka zvozopedzera kunge chii ndiwe munyumuridzi wenyaya ingovaudza patinotanga dare vese vanga varipo ndosaka makaona chi aripo kubva musi makatanga kupinda mudare masekuru kanga kari kekutanga anga asina kubvira apinda ega mudare saka musunungurei nekumutenda mukomana. Haini mototenda Clive inini inini sekuru vakataura kuti iwewe uri nzira unongotsikwa nevanhu vachienda. Takumaliza nkani zimare. Takupedzisa nhau ipere basa. Matambudziko amara. Matambudziko ese apere. Tambesana. Tanzisana here vazukuru? Pakanaka. Tsudzukani. Taniza mtsikana kuminyora mamuno wacha kupenga ule. Alibeko bili maji ndichite dani. Saka mukoma Clive, dambudziko rakaita kuti mutitsvage e, idambudziko rei? Ya, dambudziko iri rakatanga gore rinori e, nana January. Ndoti everyday pendinge ndakarara pese ndorara nevanhu vechikadzi. E, ndotaura zvekuti everyday kubva muna January kusvika izvozvi ya, kufamba ndambofamba but ha kundiso hapana. Hapana. Dambudziko iri richitanga E, zvakatanga sei? Zvakangori kana mamwe musi watongotanga kuuya vakadzi ava here kana kuti chii chakatora nzvimbo kuti muzoti ha inini mazuva ese ndakuona ndani vakadzi vari kuuya kuhope kwangu? Haa zvakangotanga. Haa zvangotanga pakutiwo murumu kana paunofambawo unoudzwa kunzi zvoni no musha menyu makamira makadai makadai. Vana vachiti makadai makadai. Vanhu vanenge vachiti because patakatanga kufamba ndizvo ndaifamba inini ndoudzwa kunzi ano pane nyoka inonzi Sandra, nyoka iyi inokuita murume. Kwandakaendawo ndakanodanzwa chibva ndaenda kumwe zvekare, chibva ndanosvika chibva ndanonzi zvoni iwe wakatoiswa muhari, hakuna chaunofanira kutomboita mukati meupenyu hwako, kana kuroora hautorori. Ndo mukufamba mumwe macho hazvakawanda patinofamba unenge uchingoudza kunzi haa hapana hapana. Alright, ngatimbodzokai panyoka inonzi Sandra iyi. Ndekwana madzibaba handiti? Ndizvozvo. Vachitsanangura vaiti nyoka iyi inonzi Sandra ndeyani uye nei iri kuuya kwamuri imimi? Ya, in fact kune imwe hanzvadzi yekwabamukuru inonzi Sandra, mwana wekwabamukuru mukadzi haana kuroorwawo, anonzi Sandra. Saka ini ndakazobvunzwa kuti madzibaba zoro ndiye here munhu uyu ari kundiita sei, ari kundida? Zvakanzi aiwa, inyoka chete yakapiwa chi yakapiwa zita kunzi Sandra. Ko mapa tsanangudzo idzodzo dzekuti uyu Sandra uyu ariko, kutoriko nemunhu anonzi Sandra kumba kwedu asiwo haana kuroorwa, havanawo here kuda kutarisa kuti ko nei asina kuroorwa? Zvichida pamwe pane yandingati connection pakati penyu naSandra. Haa kutsanangura havana chavakakwanisa kutsanangura, ndechekuti aiwa uyu munhu ari kutoshandiswawo, izita chete rakapiwa chi inyoka iyoyo. Saka vachitsanangura munhu ari kushandisa Sandra uyu ndiye futi the same person here ane matambudziko amuri kusangana nawo? Haa ipapo zvavo havana kuzopanyatsopajekesa kuti munhu uyu ndiye here ari kuita izvozvo. Haa ipapo havana kunyatsopajekesa. Alright, ngatiuyei panyaya yemadzimai aya amuri kutsanangura kuti ari kuuya kuhope. Madzimai aya anenge achiuya vanhu vamunoziva here kana kuti vanhu vamunenge musati mamboona? Uye sekutaura kwamaita kuti ndinoona madzimai achiuya kuhope, anouya ari mumwe chete here pazuva kana kuti vanogona kuuya vakawanda? Zvinofamba sei pavanouya uye zvinotanga sei? Ya, vanhu ava vanouya vanhu vandoziva. Haauya hake ari munhu mumwe chete, vanhu vandoziva. Dzimwe nguva vanogona kungouya kana kuti vari meguru, dzimwe nguva vanogona kungouya kana musikana waunoita se waunoziva. Saka vanhu ava ndoda kunzwisisa kuti connection inoita kuti vazouya kuhope iri papi. Mubvunzo wangu then wouya uchiti zvoni vanhu ava vanhu vekuti unenge uchiappreciata here kuti ah no, because unogona kunge une hama yako but kuti ah hama yangu yakanaka, woonwa kana musikana wemuraini, ah musikana uyo akaita se akanaka, musikana uyo anoyemurika, handiti? Panenge paine izvozvo here kana kuti kunongouya munhu zvisinei nekuti unomuyemura kana kuti? Haa munhu anongouya zvisinei kuti unomuyemura, haa munhu anongouya. Saka ndanzwa muchiti amai hamuna kutombobvira mavaona, asi baba makavaona ndi vachiriko? Vakashaya. Vakashaya. Kune akasiyiwa, ndoziva panoshaya vabereki kazhinji pane vanonzi imimi ndimi mavanasara pavana, ndimi muchatitarisirawo mhuri iyi. Makambonovatsanangurira here matambudziko aya kuti inini pese pandiri kurara ndine madzimai ari kuuya kuhope uye handina zviri kubatika mukati mekurarama? Ya, in fact pane gurupu riripo, pane vakanzi musara pavana, vanogara kuChinhoyi uko. Saka pane gurupu rekuti vanhu vanenge nyaya iyoyo vanhu vachiri kutoitaura nezvazvo, but way forward yekuti vanhu vataura kuti apa taakudai, haa hapana. Haa hapana, tori mugurupu, vanhu vanenge vachibvunzana kuti no sezvo because vanhu vanenge vari muprocess yekufamba kuti no toda kufamba titsvage chi rubatsiro. But inini nekuonawo kwangu ndega ndakaona kuti ah, kubva pakatanga kutaurwa kunzi vanhu vanoda kufamba kusvika izvozvi ka, kana riri dambudziko dai rakaita se rakapfuura, but anosumudzawo musoro chaiwo chaiwo kutaura kuti no taakubva panapa apa taakudai taakudai hapana. Asi muchitsanangura ndanzwa muchipa tsananguro mbiri dzekuti pandinofamba ndakaudzwa kunzi kune nyoka inonzi Sandra. Handi ndo tsanangudzo yekutanga. Tsanangudzo yechi2 ichibva yati zvonizvo wakaiswa muhari, hauna kana chaunoita muupenyu. Handiti ndiri kuda kuti ndinzwisise kuti pane tsanangudzo here dziri kuwirirana pakati pe2 idzi dzekuti muri kuti kazhinji pandofamba iyi tsanangudzo ndiyo inobuda. Ndeipi tsanangudzo iyoyo? Ya, tsanangudzo yekunzi hauna chaunofa wakaita muupenyu. Ya, pese pandofamba ndosangana nayo. Kuava vanoona mumhepo, nei vasiri ku kana kuti ndisati ndadaro, vakambodudza here kuti tiri kuona nhingi ndiye ari kukonzeresa dambudziko iri? Hawa, wakaona hapana. Na kutaura ivo kuti ndinhingi, haa, vatauri. Haa, vatauri. Saka iko zvino makambodzokerere kumhuri sedambudziko ramamasvitsa kumhuri kakuti inini ndo matambudziko andiri kusangana nawo, manzwawo kuti pakufamba kwavo ipapo vari papi izvezvi? Ya, ndifunga nezuro chai chai vanhu vakatombobvunza kuti tiri papi pakufamba kuti zvoni titsvage rubatsiro, but ha, zvinotaurwa zvacho ka hazvanyanya hazvokuti ndingati ndingazvibata kuti no, vanhu ava vati zvoni tinoda kubva panapa tichienda kwakati. Ha, hapana, hapana mashoko chete ndingachingotaurawo mugurupu kunzi aiwaka ko ngatifambei ka, ngatifambei ka, but hapana. Plus pane bhegi, bhegi riripo ndizvo. Bhegi iri rina mukoma vari kumutora shango. Saka bhegi iri, infact bamukuru vasati vashaya, vanotaura kuti zvoni hanzi vakasiya vataura kuti ndakafa muchaita se muchatambura. Ivo vanotonzi vaitoda kuti ngatigadzirisei bhegi vasati vaita se vafa, vasati vashaya. But vanhu vanenge vasina nyatsoita se kubatanawo, vamwe pamwe maybe vamwe havazonzwisisi. Saka chakazoita kuti bhegi iri ribude pachena, pane vakaenda kunonzi kuZimuri, kumuprofita, vabva vanoudzwa nezvei, nezvebhegi iroro. Vakaenda kumuprofita kuZimre? Handitoni. Vabva tasvika kuZimuri kwekwe, ndakange ndiripo ipapo apo. Zviro zvanzi no, mubhegi umomo mune ropa revanhu vakawanda, mune vanhu vakawanda vakarasikirwa neupenyu nekuda kwemachira ari muchi ari mubhegi imomo. Munhu wese anga aripo vakaita sevanhu vakabvumirana nazvo. Asi vachipa tsanangudzo, madzibaba vaiti hongu, bhegi rine ropa revanhu vazhinji vakafa, nditi asi iro basa raraibata mukati mekurarama kwavo bamukuru ava raishandei? Ah, ivo ipapo havana kunyatsopajekesa. Chavakangokwanisa kutaura madzibaba ava ndechekuti mubhegi umu mune machira arimo, haasi machira, haasi machira, zvikwambo zvichi zvirimo. Muchizviona nemaziso munogona kuti machira, but zvichi zvikwambo. Asi imimi muchibvunzawo vakuru vamanga muinavo panguva yachona, ivo vachidudza kuti bamukuru vachona nyakushaya pavakafa vachitaura nenhau yebhegi vaiti, "Chishuwo changu changa chiri chekuti ndigadzirise bhegi rendisati ndaita se ndashaya." Ndashaya. Chakazovakonesa ivo semhuri, mumwe wavo anga akutotaura kuti inini ndine bhegi randinaro randoda kuti tigadzirise ndisati ndapfuura. Chii chakavatadzisa kugadzirisa nyakushaya asati apfuura? Ya, inyaya yekuti vanhu vacho havanyatsowirirana. Zvinhu zvekuti hakunyatsowirirana chaiko chaiko. Inyaya yekuti vamwe vanenge panenge pane vana ka vemufi, saka vamwe vacho vanenge vachiti ano baba vedu maybe havanoita se havadaro. Hanzvadzi dzemufi uyu ndo dzinenge dzichiita se dzichizviziva kuti shuwa zvinhu zvakafamba zvakadai zvakadai, but vana vemufi vanenge vasinganyatsozvitambira kuti chokwadi kuti baba vedu vaita se vaibata mabasa akadaro. But apapa sekuti munhu wemweya, handiti ari kuti zvonizvo aona bhegi iroro, kuti pane bhegi riripo riri mukati memhuri, rine machira, rine zvakati, rine zvakati, rine zvakati, chakazotadzisa kuti semhuri mubva mati munhu waMwari, zvamaona izvozvozvo chiyande, mubva manogadzirisa dambudziko riperi? Ya, munhu wemweya uyu akataura kuti zvoni iye ndinoda, infact akati ndinoda $100 kuti ndiite sei. Ndigadzirise dambudziko iri, but vanhu havana kukwanisa kuita. Vamwe vakabhilivha, but vamwe havanoita se havana kuzvibhilivha. Saka munhu iyeye akabva angoita se angonzi, "Haa, hapana, hapana." Saka kune vamwe vari kwaMutare vakabva vanonzi, "So chitsvagai futi chimumwe muchi mumuprofita." Vakaenda futi zvekare. Kwavakaenda vakanoudzwa zvinhu zvakaita sei, zvaangofanana, kunzi, "Aiwa, mubhegi umu, bhegi iri harisi bhegi chi roga, bhegi rakaita se bhegi rakashata." Alright, tichimbobva hedu panyaya yebhegi, ndoda kuuya panyaya yenyoka iyi inonzi Sandra iyi. Imimi muhope dzenyu munomboiona here nyoka, kana kuti vangori vakadzi ava chete vanenge vachiuya? Ya, mwedzi yadarika iyi, ya, nyoka ndaidziona, ndaingoona nyoka. Ha, nyoka ndaidziona. Dzaingouya kuhope chete here, kana kuti? Ya, dzinongoya kuhope, zvongoti unongorotawo kana uchimhanyiswa nenyoka, kana kuti wongozongoonawo nyoka uchifamba. Alright, sekutaura kwamaita kuti mumhuri futi magara mune munhu anonzi Sandra. Sandra uyu atoriwo nedambudziko rekuti haana kuroorwa. Eh, ndizvo. Handiti imimiwo futi, mukoma Clive, mune dambudziko futi ramuri kusangana naro, mune vakadzi vari kukuvingai makarara, ndimi mune matambudziko muri two. Makambokwana mukana here wekuti mutaurirane sehanzvadzi nehanzvadzi kuti, "Ah, hanzvadzi, ona matambudziko edu aya, ngatisumukei, tiita se titsvage rubatsiro," sekuti muri kutsanangura muchiti mhuri handiri kunonoka, havasi kuratidza a sense of urgency yekuti pane zviri kuita se zviri kunetsa, handiti? Imimi muri two vane matambudziko amuri kusangana nawo, makambobatana here pachenyu muri two kuti ngatimbofambirai nhau yedu, tiigadzirise? Ah, ndoona sekuti, ah, kutaura hatisati tataura kuti, "Sisi, ngatiite se ngatifambei." Maybe ivo pamwe vari kutiwo kamwe sezvo senyaya iri mumhuri, iri mugurupu, iri kutaurwa, pamwe pane rubatsiro runokwanisa kuita se kuwanika. But haini kwandiri hangu, nepazvakatanga kutaurwa zvebhegi izvi, haa, kuti titi pane chinobuda nezvacho, zvongoramba zvichitaurwa izvozvi, haa, hapana. Dzingoriwo nyaya. Unozongoona kuti maybe pamwe munhu ari mudambudziko ndiye anozoita se ndiye anongozosumukirawo achiita se achizvitsvaga rubatsiro, asi kwete kana asimo mudambudziko, haa, ndizvioni. Ndichiri ipapa panyoka inonzi Sandra nehanzvadzi yenyu inonzi futi Sandra, handiti? Iye achitsanangurawo, haanawo here zvaari kusangana nazvo zvine chekuita nechi nedambudziko rekusaroorwa ramuri kutsanangura kuti iye wacho haana kuroorwa, inini futi ndonzi ndine nyoka inonzi Sandra, ndo inouya ichidanana neni? Ah, iye hangu handisati ndambonyatsogara naye tichitaura kuti, "Sisi, zvakamira sei?" Ko mugrupu ramuri Mugurupu kutsanangura kuti gurupu remhuri? Ndakazvitaura kuti inini pane kwandakaenda, ndakanzi, "No, pane nyoka inokushandisa, inokuita murume, inonzani, inonzi Sandra." But iyewo haana hake chaakaresponda, aingotiwo, "Ininiwo ndinechi ndine matambudziko, dai zvinhu zvaita se zvagadziswa." Ndoona sekuti munhu anogona kunge achiita achinyara kuti maybe pamwewo kuremekedzawo vakuru here vari mugurupu, kutadza kuti ataure zviri pamwoyo pake. Handizoziva hangu kuti sezvo futi maybe ndibaba vake vacho, ndo baba vake futi, saka maybe anogona achityawo kutaura kuti, "No, zvinhu zvakaita se zvakamira zvakadai zvakadai." Imimi bhegi iri ramuri kutsanangurirwa nana madzibaba, munotoriziva here? Makamboriona? Bhegi iri, tunga inenge gore rapera takamboungana, takatokurukura nyaya yebhegi tichiti, no, infact isusu munhu takasangana kuBudiriro, kuna mukoma vanogara kuBudiriro nevanogara mutora shango. Takatosangana semhuri, ava vakatobvawo nebhegi kuti bhegi iri titofamba tiite se titsvage rubatsiro. But patakangosvikawo pamba ipapo apo takutaura nana mukoma, ah, pakangotaurwa zvakawanda zvekuti nyaya dzacho dzakapedzisira dzisitori dzechi dzebhegi. Hapana kana chakambotaurwa, zvakangotsikwa tsikwa kunzi hapana, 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 hapana. Asi bhegi makariona? E, bhegi ndakatoriona. Manga mune jira reblack nerered nereretso, aminongonzwa kunzi reretso kutaurwa kwaraitwa, ne chikupa nechekushevhi mishini dzendebvu here, nechibute ichi cheku Nhekwe. E, nenhekwe, nebakatwa. Ya, izvozvo ndo zvanga zviri mubhegi. Zvichinzi because ivo kumba kwavo kwavaigara nemudzimai wavo kunonzi hanzi musiling here, mune mbiya yemuti here. Hamino kana mune chi, mune zvimwewo. Chandabvunzira kuti imimi bhegi iri makamboriona here, ndanga ndoda kubvunzira kuti semunhu ane dambudziko, handiti, bhegi ratsanangurwa nana madzibaba, muri kuriziva. Chakaita kuti imimi musapewo pressure yekuti akomana, bhegi rataurwa iri rakamboya namukoma vachibva kumutora shanga, nhasi uno rataurwa futi namadzibaba, ngatisumukei tiende nebhegi iroro, nekuti inini ndini ndine dambudziko, ndini ndiri kurwadziwa, handiti? Chakakutadzisai kutora chidanho ichocho chii? Haa, kutaura totaura zvekuti takada kuplaya mameseji emagurupu omukoma. Haa, vamwe vanhu vanotoudzana nemashoko nemashoko. Akutaura takataura, but semudiki ka, kunenge kune vanhu vakuruwo. Saka inini hapana panchati ndakuenda kumutora shanga, ndonosvika ndinoti mukoma, ndaizotora chi bhegi. Haa, zvinozoita kunge iwo maybe haucharemekedza vachi vakuru, vane nzira dzavo dzavanofamba nadzo kana vachiita se kana vachigadzirisa zvinhu. Aiwa, inini ndandisiri kuti ende munovatorera bhegi. Aa, ndiri kuti toti ndini, handiti? Ndini ndine dambudziko, handika? Bhegi ndariona. Tozofamba, ndobva ndaudzwa kunzi kune bhegi rine zvinhu zvakati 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 zvakati, ndo pari kubva matambudziko ako. Sekuti inini futi ndini ndiri kutambudzika, handiti? Ndochipa vakuru vaivaya pressure kuti veduwe, tarisai mune dambudziko rangu, nguva yaita se yareba. Yareba, ende bhegi iri rakataurwa nezvaro nemunhu anga asina kumbobvira ariona. Taregere kusumuka semhuri taenda nebhegi iroro, zvichida kune iyeye kuti bhegi ramaitaura ndeiri, chipfuudzai dambudziko. Kana musiri kumutemba, moendawo futi kune chi kune mumwe nebhegi rachona. Ya. Shuwa, izvo zvamukutaura mukoma, ndakaedza, ndaedza ndichiti hama we, handei kupi, kuZimuri, kune chi kune muprofita akawana zvechi zvibhegi, but unongonzo vamwewo vanenge vari kudivi rako vachiti handei nechi nebhegi, but haa, unotaura wataura, but kuti panyatsonzi vanhu chaicho taakuenda, hapana. Pane mumwe wekwaMutare akataurwa naye, akataura zvechifuti zvebhegi, zvakanzi no, taakuchida isusu nhamba dzechi dzemunhu uyu. But nhamba dzacho kuti funga rino ravhiki rechipiri, nhamba dzacho hadzisi kuuya. Zvekuti vamwe vanhu vakuti ah, maybe pamwe vanhu vacho vakabuda mugroup, hatichaite se hatichaziva kuti nhamba dzacho dzinouya here kana kuti hadziite se hadziuye. Alright, ndoda kuuya futi panhau yevakadzi vamava muchitaura kuti vanouya kunhikireni kuhope. Matsanangura mukati vamwe vachona vanenge vatori kana ana mai guru, vamwe vachona vasikana vemuraini, vamwe vachona pavanouya vanenge vachiuya vachidei, kana kuti chii chinozoitika kana vauya kuhope kwachona? Ah, iwe unorota, unoita unenge uchirota, ndizvo. Uchitorara nemunhu. Ndozvinge havasi kungoti kana kuti vanongouya kana kuti vachidarika, aa, unenge wakatorara navo. Saka vakadzi avava pavanouya, pane nguva here yekuti zvonizvo kunenge kuchiuya vatorwa chete, kana kuti zvinongodependa nezuva rachona? Ya, zvongoenderana nezuva rachona. Zvoenderana nezuva racho iroro. But imi hazvina kukushamisa here pamakatanga kuona vanhu veukama, fanike pamatsanangura kuti maiguru, hazvina kukunetsa here kuti ko zviri kufamba sei? Nekuti pamwe tomboti ukomana tiri kukura, handiti? Pane nguva yekuti unotombosangana nehope dzinenge dzakadaro, dzekuti unenge unenge musikana wako unenge uchida, uchiita sei, chichi chichi, zvekuti sometimes unotomurota uchiita zvaunenge uchiita, handiti? Hazvina kukunetsa here kuti ha, konei kwakuya nikirikini ana maiguru? Ya, mazuva ekutanga ndaingoti ah, maybe zviri zvine zviri normal, pakuti because uchikura shuwa izvozvo, makore adarika, waigona kutosa uchizvirota, but inini chaizondishamisa kuti sei zviri kuita every day zvinhu zvakaita se zvinhu zvakadaro. Ndopana kuzoona kuti ah, pane zviri kuita se pane zviri kuitika. Vamwe vanotsanangura vanoti hanzi panoitika hope idzidzi dzinenge dzichitoita kunge zvinhu zvemashuwa, zvinhu zviri kutoitika. Ndizvo chaizvo. Zvekuti paunomuka iwewe unotomuka uchitonzwa, "Ha, ndandakarara nemunhu inini panapa." Imimi zvenyu ndo zviri kuitikawo here, kuti unogona kutomuka uchitoona semunhu wechirume, handiti, kutoona kuti, "Ha, Ndatoburitsa mbeu ka inini. Ndizvozvo. Kureva kuti ndani nemunhu wandanga ndakaita se Ndakarara naye. Ndakarara naye. Kana kuti dzinenge dzingori hope, zvongoperera pai muhope imomo. Dzenyu hope imimi dziri kufamba sei? Ya, undomuka wakatoburitsa urume, utoti "Ah, ndanga ndakarara nemunhu." Pamwe pacho kaunogona kutoti, because pandakatanga kunyatsodhauta, kandaigona kuti ah, dambo handisida kurara inini kusvika na12, but the moment iwoyo unongobatwa nehope dzingave 30 minutes, ndizvo. Uchitomuka, "Ah, ko zvazoitika nguvai? Ndanga ndarara nguvai inini zvekutoti zvinhu zvaita se zvaitika?" Pamwe mapepa anenge akakutaimira ikamda. Ah, aiwa, hai, kuna mapepa akadaro. Ah, unoona kutoti ndatomboti handisi tomborara inini, ndomboona kuti zvinhu zvinoita sei. But uchinoona kotsira zvekuti 20 minutes idzi uchipepuka, kuti, "Ah, zvatoitika nguvai zvinhu izvi?" Aiwa, handandisi kangu. Alright, zvese izvozvozvo tiri kuzvinzwa, handiti? Ndinoda kunzwisisa kuti pamakagara semhuri, maungana, muri kuti toda kuita dare rebhegi, chakakubvisai paye kudiscussa nyaya yebhegi chii? Kunetsana here, kana kuti makatanga kutaura kana nyaya dzebhora? Chakakubvisai padonzvo remusangano wamanga masanganirana chii? Ya, vanhu vakaungana, bhegi raka nyaya yebhegi yakaiswa mudariro, kunzi ano bhegi tinoda kugadzirisa chi toda kugadzira bhegi, but vamwewo vakatanga kutaura kuti a aya angori machira chete aya, hapana chi hapana chiripo. Ha, mumwe wakataura kuti o ininiwo pandaifamba nababa vangu hapana kwandakaita se kwandakamboenda nababa vangu, kuti kungave kun'anga kana kuchii, handichi handina, handizvo. Sevanhuwo ngavabvawo kwavabva vachinosangana nawo nemunhu ari pamba pake. Pamwe pacho nyaya kuti uzoda kutaura kuti ha, varume, izvi zvamutaura hazviko izvi kaizvi, zvinenge zvangoremawo, but iwewo mupfungwa dzako unenge uchitoziva kuti ano zvinhu hazvinoita se hazvina kumirawo zvakanaka. Vanhuwo zvavo vari ku vari kudefenda, but vari kudefenda zvinhu zviri pachena. Saka bhegi rakazoitwa se rakadzokera futi kumutora shanga here, kana kuti sepanhu pamanga masanganirana, ndovimba kuti ndo zvichida pamwe panasara pavana vanova baba ndo pakasara bhegi, makazoriita sei bhegi racho? Aiwa, patanga tasangana hapasi pasara pavana, nepama pamukoma uyu, munin'ina wake wanga anechi anga nebhegi. Iye akangosumukawo futi nebhegi, akaita se akadzokera naro. Asi sekuti bamukuru pavakafa, handiti vakanga vachitotsanangura kuti akumanaka, changa chiri chishuwo changu kuti ndisati ndafa ndigadzirise nhau yechi yebhegi, handiti? Tozviziva zvitendero zvinosiyana, asi pane nguva dzekuti semhuri munofanira kunzwirana. Isusu vanoita zvechitendero, handiti, toteera hedu kumashure. Kana kuri kunzi tiri kuenda muchivanhu, vanoita zvechivanhu voita se Voita. Votungamira kuti dambudziko ringoita se ringodarika. Nei pasina kutorwa matanho ekuti zvichida hazvireve futi kuti kana zvanzi ngatifambe semhuri, munhu wese ngaabva ange aripo? Ndizvozvo. Vanowirirana nepfungwa idzodzo voita se voita. Chakatadzisa aiva mukuru ipapo kuti inini ndini mukuru panapa, ngatifambe negwara rekuti tigadzirise nyaya yebhegi, musangano usati waparadzana, chii? Ya, ndinodzoka pakuti vanhu ava ava mukurarama kwavo vanga vasingawirirani, zvekuti kuti titi anga ari mukuru ape force yekuti kune vana vakuru ava handei, haa, ndaiona zvorema, because ndodzoka futi pakuti patikaungana pacho anga mukuru wacho futi ndiye akati no, ngatiite sei, ngatigadzirisei zvinhu izvi, but vamwe vanenge vachiratidza kuti vakutsika chi madziro. Semunhu anova mukuru, munhu wechikadzi, saka haangazopusha maybe vana babawo, vamwe vakuma50, vamwe vakuma60. Saka ndoona sekuti maybe zvinokwanisa kumuita se kumuremera, but ndiye same futi munhu ari kudzoka mudariro achiti no, bhegi iri rakaita se rakashata, ngatirigadzirisei, but vamwe ndo vanenge vachiita maybe kakudhauta here, sazi zvichienda zvakadaro. Alright, toda kudzoka panyaya yekeni yenyoka inonzi Sandra iye, handiti? Pane here pamakamboenda, zvichida vamwe panana madzibaba vakambokupai kana zvekushandisa, kana kuti vakambokuudza kuti inini ndinozvigona, vane zvavakamboedzawo kuita, dambudziko rikamboganuka, kana kuti vese vanongopa tsanangudzo asi hapana chinozofamba? Ha, tsanangudzo unopiwa, but kundiso kuti ndinzi ichi dambudziko riganhuke ka. Haa, hapana. Ya, ndinodzoka futi because panyaya yebhegi pane pamwe patakambonyatsotaurawo zvekuti unenge wakutogumburanawo nevamwe vanhu vechi vemumhuri. Ndakaita dzinenge mazuva matatu ndichiti ndakarara ndaigona kunzwa kuti panapa shuwa ndakabatwa ruoko panapa. Ya, ya, zvekuti muzukuru wandorara naye ka ndaigona kuzongomuka maybe ndakutuka kana kuti ndangosumuka zvimwe zviya kuti chii chikuitika. Saka ipapo futi ndopandakaona kuti ah, hongu shuwa bhegi iri rakaita se rakashata. Kusei inini pandadanga kutanga kutaura nezvebhegi iri zvekuti vanhu vese vangofunga kuti inini ndini ndega ndedambudziko, sei inini ndiri kusangana nezvinhu zvakadaro ari futi mazuva api iwayo. Ndopandakaona kuti ah, chokwadi bhegi iri harinoita se harina kunaka. Saka pamunenge makabatwa ruoko ipapo hamuoni here kuti ndiani akakubata ruoko? Ndaisaona. Ndaisaona kuti ndiani akandibata, zvekuti ndotanga kutoti ndisiye ndisiye. Hapana munhu wandaiona. Ko kana kuti ari kuenda nemikupi kana chii, hama musingaoni here kuti kwandiri kudhonzerwa uku zvichida pamwe ndekwabamukuru, pamwe ndekwana mainini, chii aikubatai achikuenda nemikupi? Hapana kwandaenda. Unongonzwa kuti shuwa inini kana kuti ndoda kumuka panapa, but ndakaita se ndakabatwa munhu akutondi handafesa yangu yandaiona pandaiona panapa inini ndakaita se ndakabatwa, ndakatsimbirirwa pasi inini. Hey, yeah. Saka sara pavana ava mati ndiwo futi baba vaSandra, ndizvo? Ndingataure ndichiti inini ndakakurira hangu ndiri kupi kwana sekuru. Ehe, saka kuti ndizoziva akaitwa sara pavana kwandiri inini handite se handimuzive. Pane vanonzi sara pavana vari kuChinhoyi, ndifunga ndosara vana vevanchi vanhu vese. Vakatoti ngatite ngatifambei zvinhu zviite sei zvigadziriswe, but munongozivawo kuti vanhu vanenge vane muonero wavo. Saka chinobuda chaicho chaicho takati taomana toda kufamba hapana. Ndifunga ndikupa muenzaniso wekuti muprofita ari kwaMutare akanzi no, tsvagai nhamba dzake tiite se timubvunze kuti munozvifambisa sei kuti mutipedzere dambudziko iri, but hapana chi hapana nhamba. Rinofunga ratova kana 2 kana 3 vhiki, but hapana hapana. Chandanga ndoda kubvunzira, handiti ndanga kubvunzira kuti Sandra, handiti baba vake toti ndivo vari kukonzeresa dambudziko iri, handiti hamuna here mumwe munhu wekuti munopotera sevana vari kusangana nematambudziko kuti dambudziko renyu riita sei rifambe? Ya, tina tete vatinavo vandogara navo inini nababa vekuchi vari kuChinhoyi. Vanongotaura kuti ngatiite sei ngatigadzirisei zvinhu, but uyo munhu womukadzi kuti azosumudzawo vamwe vanenge vakuti varume vakuru kuti taakudai, panogona kunzi no, kana kuti pari kudiwa mari, zvinozoita se zvinomuremerawo ari ari hwani kuti inini mari yacho yekutaura ndo haikwanise kuita se kuiwana. Saka ndoona sekuti ndo paanozogumirwawo kuti a izvi zvinhu zvoita se zvinondiremerawo, but pakuti ngatigadzirise bhegi, ngatiitei mudemhe mudemhe kuti bhegi riite se riparadzwe, pfungwa idzodzo vanotodzitaura, but chinobatika hapana. Pavanhu vese vanozotaurawo mugurupu vamwewo vanenge vachitotaurawo, mune vazukuruwo vene vari muchi varume vari kutaura kuti bhegiwo ngatiite se ngarigadziriswe. Asi makambenge mambozviedza here kuti sekutsanangura kwamaita kuti tete vanotomboti ngatiite zvemudeme mudeme, pane here nguva yekuti munotombotaura kuti takatombobatanidza, takatombokandoka mari kakati, kamari kakati, but zvakazongodi zvakazongofa, kana kuti zvese hapana chinotombosumuka, even mawirirana kuti ehe ngatitei mudeme mudeme titsvage munhu anogadzirisa mumusha medu? Ya, zviripo ndezvekuti kuti because vanhu pavakabvunza munhu wekwaMutare, muprofita wekwaMutare, kuti angaite mari, vanhu ndo pavanobva vabata figure yekuti nezvatiri izvi tingadivhaidhane sei kuti mumwe nomumwe anobvisa mari iyi kuti tiite se tigadzise bhegi. But ha, nekudhileya kwazvaita ka, in fact hakasi kekutanga patikanoungana tanga tatonzi pane muprofita watoda taisa kuendera nechi nebhegi, but zvakangota patakangosvika ipapo hapana chakafamba, but ndo zvinhu zvanga zvafambirwa. Zvapa vanhu vanga vasina kufambira kana kuti maybe kunodiscussa kuti bhegi rakazodai aa kwanga kusvika vanhu vakaungana, tobva taenda kune chi kune muprofiti wewe anga ataura. Setsanangura kwamaita kuti vakadzi ava vanouya mazuva ese, saka nhasi atouya? Iye. Kwauya ani nhasi? Haa, nhasi kwangouya munhu wandisingazive. Haa, wangouya munhu wandisingazive. But mabva matorara naye? Zvamunosingoita nevamwe? Right, saka hamumbozvitsvage here kuti nei vanhu ava pese pavanongouya, handiti, ndipo pamunongrikina, pamunomuka makarasa mbeu, kuti nei vari kunangana nemi? Nekuti kutsanangura kwamuri kuita, mumhuri mune vanhu vakaita sei? Vakawanda. Vakawanda. Nei vanhu ava vari kuuya vakanangana nemi imimi? Kusazoziva vamwe, because zvazviri pakatanga kugadzirwa gurupu makataura zvakawanda, vanhu vachitaura kuti inini ndinozodai, uyo akatiwo ndozodai, uyo akatiwo ndozoita se ndozodai, but ndoona sekuti vamwe vanhu vanenge vachiita se vachinyarawo kana kuita se kutaura, but vanhu vakatotaura, hanzvadzi dzedu dzitaura kuti ndozodai, ndozodai, ndozoita se ndozodai. Saka nhasi uno, sekuuya kwamaita, rubatsiro rwamuri kutsvaga kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwakaita sei? Ah, kuti dai dambudziko iri apa ndiri rabva apo, zvanyanya mani. Ha, zvanyanya mani. Saka muri kutaura kuti kubva mati January? January. Hamuna kana musi wamakajamba kana one? Ah, ungoona ndanzi ndajamba. Kana ndezvekuti kana kuti unenge waendawo kana kubvawo nevamwe, wozotiwo kana kuti wadzokawo kana zvekuma4. Ha, ipapapo zvinogona ku kana kuti zvinogona kujamba, kana kuti vanogona kuuya. Vauya zvezve unogona kutorara navo, but unogona kuona kuti ah, handina chandirese chandabuditsa. But kuuya vanenge vaita se vanenge vauya. Pama muchitsanangura ndambonzwa futi muchitaura nyaya yekuti even ndikati ndirare kana 20 minutes, ndinogona kutomuka zvinhu izvi zvaitika. Ya, because pandakazviita anenge 3 days ekutanga, ndakamboti ha, chii chimboitika? Regai ndimboita se regai ndimbononoka kurara. Shuwa ndanonoka kurara, ndanonoka kurara kana ndaseta alarm ye 1 hour, but alarm inonorira ka, ndichinonopepuka, but ndakatongoona kuti ah, ko zvinhu zvezvi zvatoita se zvatoitika. Alright. Hey, chanaka ndichida kubvunzirai kuti zvonizvo pane musi here kana kuti wamunoti makambojamba kana kuti chii, handiti? Yange iri nyaya yekuti ndanda kunzwisisa, handiti, kuti vane nguva here dzavanouya vakadzi ava, kana kuti vanongori kana vangouya, sekuti ipapa kana mukatorara munotoona vatosvika, matoita zvamatoita, wozotopepuka chi zvatoitika, kana kuti usiku chete hwavanoita se hwavanouya? Ha, usiku chete. Ha, masikati hanyaya kuti wandirare wangu masikati, pamwe ndosaka vasingauye, but usiku, ha, usiku ndakangorara chete. Pamwe pacho ndotomboti regai ndinonoke kurara, but ei, haundongomuka atova ma1 chaiyo chaiyo. Ko ungamboedza kurara masikati momuka usiku? Hauzoita pungwe manje wakarara, pane paunotomborarawo kana 20 minutes. But ei, haanenge angori ma1. Aiwa, kuseka hangu. Aiwa, ndinotenda nenhoroondo yamaita se yamatipa. Ndine chivimbo futi chekuti mhuri yeZimbabwe yese iri kuona muchitsanangura dambudziko ramuri kusangana naro, vanokwanisa kubatsira vachaita se vachabatsira. Totenda. Mhuri yeZimbabwe, vandanga ndichitaura navo ndimukoma Clive, vane dambudziko ravari kutsanangura kuti inini kubva muna January ndine vakadzi vari kundishanyira kuhope, ndichirara navo. Pese pandiri kufamba ndiri kuudzwa kunzi iwewe wakaiswa muhari, hauna chaunobata kana kuti chinobuda mukati memaoko ako. Patsanangudzo idzodzo futi vari kuudzwa kuti vane nyoka inonzi Sandra, ndiyo inouya ichirara navo. Asi vazoda kuzvitarisisa futi, mumhuri mune musikanawo anonzi Sandra asina kuroorwa. Vauya kwamuri mhuri yeZimbabwe, vari kutsvaga rubatsiro kuti dambudziko ravari kusangana naro ringe riri rinoganuka. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere, ndakamirira ZimNewsBeat TV, ndichiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.